Zita rangu ndonzi Emelia Machinga. Ndobva kuna Mupfure area. Ndakaberekwa 1967, 33. Ndisina kuwana mushonga webharazia. Ndobva ndaita dambudziko rembereko. Ndakaita 15 years. Ndisina kana nhumbu yakabva. Hazvina kubatwa. Ndabva ndabuda negative. Ndobva ndazoenda nemurume wangu. Zvanzi uyai mesi. Ndobva taenda tese. Murume wangu ndobva onekwa asina futi panguva iyoyo. Saka second ndopa vakazouya nemurungu wechikadzi. Ndobva ata avatora futi. Then ndobva tazotariswa zvibereko pachibereko. Ndopakawanikwa bilharzia rangu riripo pachibereko. Ndabva ndapuwa mapiritsi ndokubva ndanwa. Ya 2000 vanipandikanwa mapiritsi. End of 2000 muna September ndobva ndabata pamwiri. Kuburikidza ndanwa drug ebilharzia. Saka pandakazoita mwana ndakwana kwana kune chi kune vamwe ndafanana nevamwe ndakutongopindawo kune vamwe sezvizvowani zvinengwetiwo vamwe. Saka programu iyi yakatibatsira kunyanyanyanya wadhi yedu. Vakawanda takati zvirwere zvakawanda kuchakanyanya ibilharzia iroro rakanyanyisa. Saka tiri kurarama nokuti mumwe anenge achiwachapa uku mvura yekuenda uku mumwe akudi akunochera mvura achiisa mubhaketi obva atsiga akutoenda umba kusvika akutochera akunwa. Saka bilharzia iri harisi kupera riri kuramba richingodi richingotenderera. Vanotikurudzira kuti shandisai matoilets kuti mumise bilharzia. But panguva iyoyo ka mucommunity hatina chinhu chatinoita chinokwanisa kuti tiwanewo mari vazhinji vamwe vacho vanorarama vasina matoilets. But tanga tichitiwo pamwe dzimwe nenguva vangatibatsirwo here kana kuti vakabatsirwa kana va5 pavillage nemabhegi efisiment tova kwo matoilets tiedze kudzora kuredusa rate yedu yevanhu kuti inge inodzikira ebilharzia. Saka inini kwa inini yezvine zvindiroedza kuti pautano hwangu ka ndiri right ndiri kutofara. Programu iyo tinotoida kuti irambe ichidzokera nokuti kune vamwe vasati vanyatsogutsikana kuti zviriko. Asi tinozitaku iko zvino izvi inini ndakunyatsoziva nokuti ndakarapwa. Saka ndakuziva kuti zviriko zvokuti unorapwa ukapora. Zvokuti handisisina kana pain yandakunzwa. Weti yangu ndiroita zvakanaka. Ndichinyatsoziva kuti ndiri kuenda kuchimbudzi. Kwete zvo zvokuti wakaenda unobva wazochema. Meseji yatoda kuvapa ndeyekuti isusu tiri kuda kuti vatitsvagire mushonga iwoyo wokuti bilharzia ridzikire. Votitsvagirawo vanotibatsirawo kumacommunity kuti tiwane mabhoho. Let's unite, act and eliminate NTDs.